Tinokudokesai mabuja Hedzinoyi nhau dzanyasi zuva rechipiri mwedzi uno waKurume. Welshman Ncube nyasi adoka ari kuita ndiye ari kureketiwa nezvache padandemutande nokudako zvaareketa padandemutande paTwitter. Agoreketa iye zvinhu zvinochokuita nokutsigira kuti maikupe wabenhuke wachipiwa chigaro mubato roCCC. Idi zvakatooma ipapa wazhinji wanhu wandoti mukandotora kupeyu iri isusu muchatotonaba kubato kwenyuko munondoita henyu zvamunoita zvomega. Aribe kureketa zvakazara kuti chii chaizvo chaari kureketa, asi zvizhinji aiwa zviribe zvinowanzika zvinobuda pachena. Iwo maikupe nyasi wagoita mureketo wawo wareketa wachireketa iwo kuti mapato anopikisa muZimbabwe anofanira kuti abatane nokutoti ndo zvinoita kuti akunde, wachigopa muenzaniso wekuti kuZambia zvinhu zvakaitika kuti mapato anopikisa akabatana zvinhu zvikaitika kuti zvichinje, asi wakakanganwa kuziva kuti iwo wakapedza makore mairi apfuura wari kuita zvokurwisana nemapato anopikisa kunyanya wachirwisana naiwo wachamisa. Idi zvakaita kuoma vanhu vanoitiwa muyembe chaiwo kujairiwa naiwo maikupewa nezvavanoita zvinhu. Nyasi Zim Live yagoburitsayo kuti Delish Nguwaya uyawo kugoba mari yodrugs paya pakatanda chirwere chodzihwa mupengo kwai kambani yache yaari pairi iyo inonzi yo Geogenics kwai yagopuwa basa nomamiliyoni anoita 14 noChiBuja omari yekuAmerica. Kwai kanzuru yeHarare inenge ichibhadhara mari kwemakore anosvika 25 anoteera. Kwai mari yese iri kugobhadharwa kuti watakure manyara kuendesa kunzvimbo inorasirwa manyara aya kupomona. Idi zvakaita kuoma, asi chiri kutorwadza kwai zvese izvi zvagoitika guta reHarare riribe kuendesa kuti wanhu wese wano makambani anokona kuita basa ri waendese kuti wanozvikonawo chere. Idi zvakaita kuoma, kwai ipapa anenge achibhadharwa mari inoita yokuAmerica madhora 40 patani ribodzi romanyara wanenge wari kuenda kotaya kupomonako. Pakaita kunyangarirwa chaiko. Idi zvakaita kuoma zvomunyika yedu hazvinoita kurwadza. Kwai rimwe gwaro rakaburitswa noparamende mapurisa anosenza kumasiteshi ari kumaruwa kwai ndiwo akanyanya kutaikirwa nokusaika kwozvokuseenzesa. Ipapa wagotoreketa kuti mamwe macho wanotoita kukaka matende, wamwe wanogoisa mapurasitiki, wamwe wanogoita kupfurira nouswa. Idi zvakaita kuoma nokuti waribe kana chibodzi chavari kupuwa novakuru. Idi zvinotoita kurwadza, unosaya kuti kokonai wachigoita zvinhu zvokugokuba vanhu iwo wachigara wachiseenza munzvimbo dzakaita kudando. Wamunangagwa watakajaira waya wanoenda koparura zvinhu zvese wabenhuka kureketa kwanyasi wanga wari kuparura mushonga wozvikwekwe pabodzipo nomumwe mushonga wonhata dzomudonje. Aidi zvakaita kuoma nyasi, taita kunakirwa hedu wari kuita kuparura zvinhu zviiri. Kwai umwe wacho mushonga unonzi might buster, umwe wacho kwai unonzi contratic uri kugadzirwa nokambani yoCamplex. Nyasi pokare kwai noZBC wamunangagwa vari kuparura kutanda kuverengewa kwemazuva 50 kusvikira tisvike panotanda kunyaya dzekuverengewa kwevanhu munyika. Aidi paribe chinhu chisingaitiwe mari wakomana nevakuru hurumende wedu wanoita kunyadzisa kubisa mukuru wemukuruyu ganda kuusu. Nyasi Industrial Development Corporation yagopa iyo mari kuhurumende yomadhora omunyika 15 mamiliyoni kana kuti mari yekuAmerica inoita zviuru 117. Kwai imari yoprofiti yawagoita akandiko kutanda kuzviita makore 15 chaiwo. Aiwa zvakaita kuoma, asi tinondotenda kuti zvaitika. Nyasi kwaburika kuti kwai imba yamagaya yaita kusosewa nomapurisa nemasoja. Heno kuti wanga wari kutsvakei, waribe kureketa kuti wanga wari kutsvakei, ticharamba tiringa, asi kuno mumwe waenda pokare nguva dzibodzibodziwo kuenda
tsvaka zvinhu zvaunge wachitsvaka kumba kwacheko wakaboyana anopfuti dzanga dziribe kunyoresiwa zviri pamutemo charamba chiringa kuti zvichapera sei. Wari kuringa zvesarudzo kumarondera Central kuna Ignatius Muteveke kuZANU-PF, kuna Caston Mateu kuCCC, kuna Witness Musavazi kuMDC Alliance naCarlos Bindirire akazvimirira eGhani. Tiringe zviri kuitika pasi rese. KuSouth Africa rimwe gwaro riri kuburitsa zvokupambiwa kwenyika zviya araburika nyasi kwaiwa munanga waRamaphosa waripuwa gwarori apa rakarepa kuita churu chaicho chomapeji pakaita kunyangariwa. Ipapa kwaiwa zhinji wagonangidziwa wanosanganisira waZuma waMantashe pabodzi naDhudhumiyeni kuti kwaiwa gofanira kuti waferefetiwe pokare kuti zvii zvawakaita. KuNigeria kwaiwa goramba kuti wanamai wagopuwewo nzvimbo dzinokwana muhurumende maomo. Aidi zvinotorwadza wanhu wanowira kodzero dzewanamai vari kuita kurwadziwa nazvo. Apawo mutungamiri wenyika yeNigeria mubodziyo Muhammadu Buhari kwai ari kuenda kuLondon kuenda kuorapiwa ikweyo. Idi nyika iyi yatoita kupfuma naye zvaindoita Singapore naMugabe zviya ndizvo yari kuindoitawo iyeyu apa hwii kusiya masimba kumuteedzeri wache zvinoita kurwadza. Kwai kuno nyika dzinoita 140 noibodzi dzavhotera kuti kuisiwe zvirango zvoupfumi kunyika yoRussia. Hino dzimwe nyika kwai dzinosvika 36 dziribe kuvhota kana kuti dzaramba kuti zviitiwe. Haidi zvakaita kuoma. Hino kuti vachagoita kudini ticharamba takaringa kuti zvichatekaidzwa sei. Apawo iyo nyika yoRussia noUkraine hondo yavo iyi yatoita kurwadza ipapa. Wazhinji wechikwata choChelsea vari kuita kuchema kusaya zvokuita nokuti muridzi wechikwata Abramovich kwai akutonzi atengese zvinhu zvache zviri muChelsea zvikamu zvache kuti zviite zvakanaka. Zviri kurwadza. Iye agoburitsa kuti akutengesa mari yaanenge aboya profiti achabva andoendesa kuti iyamure wanhu wokuUkraine vari kubhombiwa nehondo. Haidi ticharamba takaringa hedu. Ipapa makambani mazhinji akundoteedzerawo kuti zvese zviri kundoitika zvindori nochikwata choRussia zviri kubva zvaita kubvisiwa chaiko. Russia yabva yatakaniwa yoburitsiwa kana kurambidziwa kupinda pakaita kunyangariwa chaiko. Ticharamba tichiona kuti zvinopera sei. Tiri ipapo zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.